Right, toilet is inspection. Right, to be inspection. Takasvika panzvimbo iri kukakavadzana Mukome naZarimba. Pane dzimba 2 dziripo dzinoratidza dzadzekare. Pane imba 1 yainzi ndeya David, koita imwe yacho iri kunzi ndeya Abisha. Imwe yacho ine 4 roomed house, imwe yacho ine 2 rooms. Pane mukomana akasimuka kwa Mukome achiti iye muna 2022 muna April ndakaisa mafloors ndikazomiswa naZarimba kuisa mafloors. Ipapo muna 2022 ariti pakazodzimba mukomana aizi Danmo Masiya, ndiye waishanda ipapo. Takazobvunza Zarimba anoti iye David akadzingwa pamba ipapo nguva yehondo nekuda kwekutenge anga ari mutengesi ndobva aenda. Zarimba akati iye Abisha akanditengesera imwe imba padzimba 2 dziripo. David adzingwa, Abisha akazomutengesera imwe imba, akazopiwa transfer yekuenda yake kutaridza anga asiri munzvimbo imomo. Anoti iye Zarimba anoti iye ndaitoparima kubva nguva yendakatengeserwa naAbisha imba iyi paakazotora transfer kusvikira izvozvi ndini ndiri kupashandisa. Kubva muna 81 kusvika izvozvi ndini ndiri kupashandisa paakatengeserwa imba iyi naAbisha. Pane fenzi yakaiswa right round. Fenzi iyo iri kunzi yakaiswa naZarimba in 3 years dzapfuura panzvimbo ipapo. Ndiri kucomplain wana Mukome vachiti papa ine barbed wire yedu yanga iripo yakazoiswa on top pawakaisa fenzi yawo. Ndingangoti ndozvezvimwe zvetakasvikira zvetakawana panzvimbo ipapo. Koma neighbors aruri chipi? Hatina kuona maneighbors anga aripo. Tatiripo. Saka maneighbors magara pamadaidzwa ndiana? Ndati maneighbors magara pamadaidzwa ndiani apa? Handle mavoti guys. Mafacts. Ndati maneighbors magara apa. Magara apa muri ndiwa muri anani? Tiripo hawana kumbota kuti isusu tiri maneighbors kuti tiri kutsiganya iyi. Aiwa, my question is very simple. Yes. Mauya kogara apa nduda Zarimba and Mukome family. Mauya kogara apa muri anani? Sumukai. Sumukai mbuya, Sumukai muvei baba. Sumukai. Imimi sumukai. Iyeyu ati neighbor tiripo uyu. Nongedza monyu musumuke makawanda. Nongedza maneighbors. Azvinyadzise. Sumukai zvenyu makasununguka. Sukai kumateresi. Aiwa, andotendai uka. Amirai, andotendai mogari pasi. Ndati sumukai ndokuonai. Ndikuonei. Ndochibvunzana nemi zvadoda kubvunzana nemi. Kuti imimi pamambo uya miri 1 2 3 4 5 6 7 8 maunzwa ndiani? Ndati maunzwa nani? Sorry? Okay, so you are not neighbors. Yes. You are conflicted. Zitandia na ruta. Aruta ora zitandia. Ndruda neighbor. Munhu asina side ba.
munhu anotipa the correct picture yekuti chiri apa zvinhu zvakambomira sei, zvakaita sei. Pane pamwe zvechangamira. Yes. Tiri panzvimbo ipapo Zarimba paakataura kuti ndakatengeserwa imba iyo naBhisha mushure mekunga David adzingwa, akabuditsa key achiti ndo key dzanga dziri dzepamba ipapo panguva dzandakatengeserwa imba iyo vakabhanisa ndira makey. It's okay. David na uyu mwacho ndiani? David naBhisha. naBhisha. Muri yaBhisha ndeiva. Muri yaDavid ndeiva. Right. Izvozvi muri yaDavid warugara kupi? Warare naBhisha. Arugara kumushandi ndiani? Vari kubasa. Hapana ari kupamushandi. Aiwa, izwai izvi mbuya. Kana toda kugadzisa nyaya isu hatingwarirwi mangwarira muda kuedza kuti ndoda munhu anotaura chii? I expect age inondibatsira, ndinoirespecta zvisingaiti age, but age ikanomisleader handizonzwi musha. Aiwa handisi kukumisleader. Ndabvunza isimbo question. Arugara pamushandi ndiani? Mukati wari kumabasa hapana munhu. But izvozvi maakunditaura kuti pane mushandi. Aiwa ndingada sorry pamusoro ndabvunza isimbo, is very simple question. Ndati pamusha panani? Izvo zvinoizvi hapana munhu. Kuti mushandi munhu watakaisa ipapo wakadzima. Iyo question yamuda kundipindurira ndisati ndabvunza. Zita ndiani mbuya? Zita ndini Avis Sagonda. Ndio zile senemu yangu ni senemu yangu. But ndamai Mukome. Ndiri mudzimai waDavid Mukome. Ko aBhisha pamba panani izvozvi? Ndati pamba paAbhisha panani izvozvi? Hapana. Why is it that you may say two families, same yard, two families, two brothers, there's no one there? Makabarini pamusoro. Mira. Makabarini pamusha. Dama anza mairi. aBhisha family inotaura payaka yakabva, David family yotaura payakabva. Gore. aBhisha family hatina kubva musi 1. Saka ndati maanza mairi. aBhisha family makabvarini? aBhisha family takabva 1978. Asi yanga yati half mai wedu ndokwa wakazosimuka. Isusu baba waingoti tikapedza grade 7 waibva wati uyai kuBulawayo because waida kuti tiite form 78. David family yakabvarini? David family yakabva 1970, takachata 71, tikabva 72 nekuti 73 sorry 73 nekuti ndanda kuenda kubasa 73. Ndakadaidzwa newangu. Saka since 73 51 years. pamba hapana munhu. Aiyo. Tachiuya apo nepapo. Right. But according kune zvamataura, mushandi makazomisa rini? Mushandi takaisa 2022. Asi ndingade kusori ndisati ndasvika ipapo. Tanga tina mbuya ngaripo wakazobva I think kuma 80. Mbuya Mukome wakabereka vana baba wakabereka David. Ndiye aigara ipapo? Na David naBhisha ndiwo waigara ipapo. Saka David naBhisha pawakabva mai akasara pamba ega? Akazoita sei mai? Wakazosimukawo mai. Tikawatora kuti tigare nawo ngoti papasina munhu anowachengeta. Izvozvo vari kukura? Sorry? Izvozvo aripi? Ukashayika. Paakashaya makamuiga kupi? Takamuiga kwatatiri. Baba makamuiga kupi? Baba
sekuru murume wake murume wase wambuya wakabocha Samukome takamuigira bocha anga ine vakadzi vatatu. saka mukadzi wake anga ari kuno kundiani wese vari vatatu vakanga vari kuno. Aiwa izwai don't confuse me. Mati makawigira baba kubocha because anga ine vakadzi 3 meaning kuti 1 mukadzi ndiye akanga ari kupi kubocha. And it means aiwa wakadzi yo tati nawo bocha wakadzi avo kwabva wandoti sitakuda kutama kudzokera kuti akabva mazwa 61 wabva adzokera baba mukuru 62 indadzokera nababa munini abhisha kwabva wadzokera kwabva wawakapo isusu tikawakawo kwedu uko takawakawo achiapadzivisa bhuku ari kubatira bhuku radanhama ndokupinda uko takaita isusu nevakadzi wake watatu uko sekuru takasiya ariyo bocha. But kubva kuzwa kwandaita ndazwa kuti pane dzimba mbiri yaDavid mitatu mishataura kuti iye David nani na Abisha wari wairi mirai misha mingani pane misha mingani 2 ani misha 2 iripo Abisha na David ko wakadzi watatu waigara pato. Aiwa sazani wangu ndiye angaine wakadzi watatu mbuya wangu ndiye mkuru aitera mbuya zvese izvo ndazvizwa zvese izvo ndazvinzwa mati kwabva wakadzi watatu bocha anditi waibva uya nduti ndosanuti wakadzi watatu bocha awa pastendi apa waigara kupi? Indine yangu awa baba mkuru ane yake awa wane yawe Abisha ari mubhuku ranyatsanda awa Kenesi na Zakaria wakadzi vechitua asi dzimba dzacho dzakatotarisana mukava makamira paAbisha mune takatotarisa kuti ini chandikuziya chandinoda kuzwa munoziva chandoda kunzwa ndoda kunzwa kuti pawakadzi watatu akanga ari pamusha apa ndeupi? mai waAbisha naDavid ndizvo ndikuda izvo because panguti tika bracket watatu wakava pamusha apa iyo pane dzimba mbiri. What are you saying? mai wabereka Abisha naDavid ndiye aigara pamusha apa ndiye mbuya akutaurwa kuti ndiye akasara kwaugara. Zita renyu maimi zita renyu? Ini ndinonzi Barbara Mukome ndiri mwana waAbisha number 2. Okay. Number 1 ari pano kotera inini kotera number 3 hapo kotera number 4 kotera number 5 hapo na number 6 kotera number mukoma na kupedzisira. Okay. Isu wana waberekwa naAbisha. All right, pakanaka. Ndindaitogara nambuya. That's okay. Does not. Where gara nambuya? When was that? When was that? 1966 kusvika 1978. 66 to 78. Makazvarwa rini? Ndakazvarwa 66. 66 pamazvarwa matanga kugara nambuya. Ndakatopiwa zvari sara mbuya. Kupiwa zita mai yamwa mbuya. Ndoda kubvunza wewe. Kanti wewe mtu wazvarwa 66 kwautogara nambuya. Uchingozvarwa wotogara nambuya. Waiyamwe yamwa awani. Waishandisa nani? Dzanga dzepatiri padhuze dzimba saka ndaingoyamwa ndichigara navo. Zamai kuti muchitaura motitaurirawo mazita enyu ndirege kuramba ndichibvunza ndapota. Pamusoro Veronica. Ani? Yes. Veronica. Mukome. Right. Mbuya sungai. Awa wari apa? Inini? Mati makatengeserwa ndiye Abisha? Ndakatengeserwa naAbisha. Abisha akakutengesera yanga inani? Abisha anga ine mukadzi wake Tete Mairizi. Wakauya wese na Tete Mairizi. Tete Mairizi ani? Mukome. Mukunda Nyagura. Mukunda Nyagura? Ari kwere munhu iye? Akafa. Ndisi kubvunza kuti wakafa. Ndati munhu iyeye munomuziva here? Ndiye mai wedu. Ndiye mai wenyu? Right. Saka
Kana muchimziva izvo zviri kutaura izvi. Pamusoro imam iyoyo haisi nyaya yechokwadi nekuti 1917 kwakafa murume wamaikuru takauya namhaiyo 2017 takauya namhaiyo semhuri tikanzwa zvazvo kuitwa naChido tikabva taenda kumba kwaChido usiku namhaiyo. Mhaiyo akasvika akatsanangurira Chido kuti Chido chiregera zvawanga uri kuita, wana wangu wakomana wakura, ndakuda kuti wachidzoke wawakewo pamushapa. Chido haana kumbotaura kuti ndakatengeserwa. Takasvika kumba kwake tikasiya mota panzira tikafamba netsoka tikanopinda mumba. Mhaiyo wakataura naye zvakanaka nekuti waiti tine kahukama ende munhu wawainyara. Saka wakati aiwa mwanangu, ini ndauya samai wako kuti wana wangu waya wakomana wakura hamu narutengo. Ndakuda waane madzimai awo, ndakuda kuti wachiuyewo wake. Saka chiregera zvawanga uri kuita kumaminda kwedu. Haana kumbozvitaura zvokuti ndakatengesera. Mai wedu izvozvi tine 1 month vashaya. Ndipo abva atanga zvese zvaaya kutaura. Alright. Mai makamuigira ku? Takamuigira kuBulawayo. Because ndo kwatakaiga baba. Alright. It's okay. Imi mune here anything to show kuti makatengesera? Ndine zvakaitika Changamire. Ndingamupe nhoroondo yekubva kwaDavid nekutengeserwa kwendakaita. David kubva kwake wakabviswa nevanhu vekwaMuzorewa, anga ari MP wekwaMuzorewa. Ndobva adzingwa nemakomrade wana Marigazvuru waigara paWatsomba. Waigara paWatsomba. Zvadaro mukoma Abhisha vaitengesa madora. Inini ndichiita crash. Saka vakasvika zvikanzi ini kuno handichadi kugara tete. Kune traditional yemumusha mwawo mekwaMukome. Saka ndakuenda ndakusiya nzvimbo iyi mumaoko maSabhuku Nyatsanza. Vari kutaura nenyaya yestand iyo handi wemubhuku maNyatsanza. Ngoye kwadanhama. Havasi mubhuku maNyatsanza. Handisati ndambozwa futi Sabhuku wakamboya chiti Chido watora stand. Zvakadaro takasumuka namukoma Abhisha tikaenda kwaishe Mukoinyukwa naSheshi Danyika na kanzela vangaripo oto mukahanana tikabva taunzwa kwa mambo Abhisha. Wakanditengesera wakabva vandipa key idzi. Key iyi ngeye padhora cho. Key iyi ndio pakazoita 1984 wakauya kotora ndanda Sabhuku 84 wakauya kotora iyi inonzi transfer. Ndikavanyorera transfer tikaenda kwaishe takandofamba futi nenhoroondo. Handina kumbonetswa nawo since kana kunetswa naSabhuku kana ishe kana mambo handina kumbonetswa nawo. Ndakazoona uyu mukomana uyu wekwadanhama uyu auya newekanzuro. Ndiye akauya newekanzuro uyu. Ndikati aiwa iwe uri wekwadanhama iyo kweNyatsanza uri udei. Zvikazi ndauya kunzvimbo ndikati ipi? Zvikazi yekwanyatsanza yapanapa ndikati nani? Wauya uri hani? Wauya nani? Kwakauya Marimbire newekanzuro. Ndikati wa Marimbire munhu mamutorepi? Mauya nani? Handi Sabhuku wangu bai. Ini maSabhuku wangu ese naishe namambo handisati ndadaidzwa panyaya yekwaMukome bai. Handina tsamba yekwaMukome yabva kwaSabhuku. Nasiri nairi pavakauya Marimwezuro ndakavataurira wakomana kuti ina handina Sabhuku wamurutaura. Sabhuku wangu ndimake. Handisi hasati ambonditaura rudiwa kwamambo. Asi nekuti ndiripo ndadaidzwa ngevanhu vekwaMambo ndinoenda. Handisati ndambodaidzwa bai. Ende handizvizivi. Endi ndaiparima kubva baba wakafa 77 ka. Uko Mukome watosumuka. Stand iri kuzi ngeye kwaMukome handi yoba Changamire. Iripo yambuya Meri Mukome. Ndinopaziwa. Ndini ndinoziva pambuya Meri Mukome. Padhuze namaikuru Mutunhu. Ndo pana mbuya pane foundation yawo yambuya Meri Mukome. Apo pavari kutaura papari paziteya. Majakaire wemanga uya. Papari paziteya wemanga. Saka kwaMukome waita traditional pamunzvimbo warugara. Wakabva vasumuka wachizogara mumba sekuru azouya muite Sabhuku kwani kwaziteya. Wakasiya yanga dziri dzimba dzemiti. Ndozvo ndiriziva Changamire. Mira.
fence ndio wakaisa. Unde ndi ndakaisa. Fence wakaisa rini? Fence yangu yani 4 years. Yani 4 years. Ngei ndakaisa. Tine Pungwe project. Saka zvondakaona kuti mvura yakuya. Papari kundochekwa, takamboparima wachicheka, masunflower wachiona akagurwa, mombe dzichipinda, papasina waya. Saka patakaisa fence, tine project yevanhu 7 irida ine mapocket 25 pockets dzepotato dzatida kutoisa izvozvo. Saka kuya kwakaita MP nemapipe, ndipo takati ngatichigadzire tibva tatema kuti mvura ikandonga yauya todiridza totanga kurima. Ndo chinangwa chefence. Handi chekudzivirira vanhu kuti vasapinda. Asi tine project. No, mirako ausati satapedza. Because patikuda isusu tisvike panyaya kuti tizive kuti panyaya pamusha apa ndepa ani. Ende chiripo ndechekuti iwe kuti wakatenga. But besides the key, ini ndo nyoda prefer a written document. Inorakidza kuti mutoona nyaya kuti makanyora transfer. And where is the transfer? Wakaenda nayo. Akaenda nayo ndiani? Ndi Abisha Mukome. Wakaenda ne transfer yeplot yakatenga. Uyu Devi wakatora transfer yake 85 kuplot yake iri paodzi. Hapana pandisingazivi zvipo dzawo nekuti ndini ndaitowa pa transfer. Devi ari kwaodzi. Abisha ari kubulawayo nevana vake. Uyu Devi nemhuri yake. Ndozvo zvakaita. Ndazwa murutaura nyaya yekuti hanzi ndepaziteya apa pawe ukwa Mukome wari kuti ngepawo saka muridzi wepamba chaiye ndiana. Ziteya ndiye wakabvapo. Ziteya ndiye wakabvapo. Avo kwa Mukome vanapo pawakapuwa ndobairidzana. Ndakatombovatarira avo vakomana kuti pamuri kuti paMukome handipoba. Handei ndinokuratidzei paMukome. Apa ngepaziteya. Pamusoro Ziteya achibva akasiya mukadzi nevana. Varipi? Ziteya murutaura handi Stephen baba chaiye sekuru. Stephen uriyo. Apa panzvimbo yatiri pajenya guru hapagari muchinda mufamba usiku. Vatorine nechirongwa chekuratidza kuti kubva apa kusvika apa panogara vanhu vakaita sei. Saka kwakaitika zvakaitika kwaMukome handigoni kutaura nhoroondo yavo yemumusha mwavo. Asi ndikanga ndabvumirwa kuti ndidudze ndodudza. Ndopa ndakanakira. Asi paMukome pacho ipapo pamutotaura hapana vanhu handiti. Hapamborina kana munhu. No. Mutemo chaiwo ndechekuti mukaerenga Traditional Leaders Act inokutaurira kuti mukaenda section must be section 70 inotaura the right of urban dwellers to own communal land. Kuti azvirevi kuti munhu kana ari kutaundi haiti ruzeva. Munhu anokwanisa kuenda kutaundi 20 years 30 years ari kutaundi asi ruzeva rwakadii ainaro. Kana kuAmerica asi anodii anodzoka ngepake as long as asati asarenda. That's why vanonga achiterera so that nzvimbo does not become a burden to the traditional leader. Nzvimbo iri vacant panapo. Tinoitarisa yakadaro. But acknowledgement yekuti ndepangu sabhuku apanonga achikwa acknowledge kuti uri kunza mutero uri kuparticipate kuma activities in village. Because augare 50 years uri kubulawa takauchengetera nzvimbo kuno. Uri kubhadhara ani kuchengetera. Unorushapa kugara. Is why but still the fact yekuti munhu ari kubhuruwa and doesn't give you again iwe sabhuku the authority yekupa futi nzvimbo iyo. Apo ipoint. Saka issue inenge iripo ndekuti I'm trying to drive at a point yekuti tuti kana munhu yapo asipo handizvo pane dzimba dziripo handizvo kana dzimba dziripo why then should you give another person pane dzimba dziripo? Uri kupa munhu sei pane dzimba dziripo without the consent wemunhu wakawaka dzimba idzodzo? Because chekutanga chirudi consent yemunhu akawaka dzimba idzodzo. Kuti munhu chekutanga mutemo unoti munhu ngaanyore tsamba.
yekuti ndasarenda chi pasina izvozvo ndepake. But question yangu pairi inini ndepekuti pari kunzi pakanyorwa uya kuti ndinda ndisabhuku andizo ari kuti ndakanyora transfer. But kana wanyora transfer unosara neduplicate for a day like today. But tiri kuzvida to prove because yes keys dziripo idzi tadziona but anoziva kuti ndizo kana hatizivi kana kuti kuri zvakasirwa unopota uchingovhura umba kuti isatsemuke. So hatidi we cannot use key as proof of ownership. No, we cannot do that. Inini ndiri kuda documentary evidence kana kuti ndiri kuda my next door wabanze wasiri convicted ba awaita zvokutakurwa ndona Mukome. I don't want to see you because uri mubanze but wauya uri motikari yani mwatipi popa wangu wachimati mamutaura nyaya dzei popa mabva kuti uzosvike pano mamutaura nyaya dzei. I want someone with an independent mind, a person who is prepared to say the truth. Ndiyo wande nchira ko sabhuku wacho ari kupi? Takati sabhuku naishe ngawauye varipi? Yes. Varikuya ndiana. Pamusori sarira mambo Mutasa. Pamusori wadare viswari palo. Ndiwani wewe? Ineni ndirichidawo nyika ndiri mupasha wa Mukome. Apa uri kumira uri abu. Ndiri mupasha wa Mukome. Takarora tete hanzwa dzabhisha. Saka tisu tai ko sosa mushauya. Usumudzira waya. Since 1963 ndipo pakaomba mushayo kusvika nanhasi pane 61 years tikasvika. Mushauri uchindozive paMukome. Alright. Mira ipapo uyapa. Une 61 years iwewe. Uchikokera musha usiri wako. Kuyakosumudza waya basa rako ndekusumudza waya hauvhuri door hauiti sei. Ndaitumwa. Mira waitumwa kusumudza chi waya chete. Asi wanga usikabvumi kupinda mumba hauna kidze padhoo kana chi chako kungoya kusumudza waya. Wobva wadzoka mumba kwako. Alright. Iwo ndo shantaura. What was the reason why for 61 years wasinombosvika pamba? Wachingoti usumudze waya. Why washindo kunondoya zvekusemunhu anoya kumusha chidzoga ashuya kuzvidzoga chidzoga. Izwai bambo. Imi makakurira kupi? Ini ndikutsondemo. Nemakore mangani? Zvine ndane 68. Mane 68. Saka waisumudza waya uine makore. Waisumudza waya mune makore mangani? Uyatori wakaroora rini kwaMukome? kwaMukome wakaroora rini? Mira. kwaMukome wakaroora rini? Ina 7 years kwaMukwambo. Urukaka waya. Wakaroora rini kwaMukome? Kuro ndi akarora. Amuzukuru manje amuzukuru saka urude panapa. Aiwa ndi. Saka urude panapa. Ndiari kukonzera. Mukwambo wa Mukome. Urude panapa iwe. Konzera bana toda izvo ndakazvinda. Saka urude wasudza muoko ndotora chicha uri mukwambo. Waturi mukwambo iwe. Wakaroora. Iwe izwa kuti muzukuru wako ndiye akaroora kwaMukome. Inini ndakaroora kwaMukome. Ndakaroora munyameta futi. Izwa tine inazo baizvo. Wewe wakaroora nyameta. Chamwari tati wakaroora kwaMukome rini? It's a very simple question yaurunzanzata. Hauchazivi. You are trying to calculate. You are trying to buy time uchicalculate kuti kandinyepe gore rakati. Wakaroora rini kwaMukome? Vakana kashumba indogara pasi. Aiwa mira. Kuti uzikwasha kwaMukome. Wakaroora kwaMukome rini? Unonyangazanya yavanhu yakanaka. Unokanganisira vanhu nyaya yavo yakanaka yakamira zvakanaka. Kana usina chaunoziva bambo gara pasi. Iyo zvinhu dzatone ma-question mark now. I'm beginning to have ma-question marks now. Kuti wambosumudza maoko chakupa courage kusumudza maoko ekuya konyepa kubera pachii. Wapiwa mari. Ende kuti uya uchitoninyepera ndiwo waisumudza fence. Kuti ndiite belief yekuti ndiwo unoziva. Saka ndakukubvunza simple thing. Hauzuziva.
Urusumudza fence va 1981 wakambozvarwa rini? Paukombo paya wakuramba futi aiwa. Handisi mwambo musukuru. Wambosimuka pa uri kudei. Urumukana handisi zvazvikuita handisi. Bambo. Iwe. Tambotaurira wamwe kana uda kumira baba. Uya umire utaure zvaunoziva. We are listening. Zvausingazivi. Siyana nazvo. Chigara pasi auzivi chiro. Hauna usumudza futi muongo. Kana kuti zvaenda kumba. Uya imimi ndoda mbuya. Sabu kumira. Ndoda mbuya ne heta. Imi mbuya imimi. Saka makudzwa motokari makawanda. Makadini mai? Ndakasimba hangu. Ya ndakasimba sure. Pamusoro iwa dai. Ndinambotaura ndambotaura ere. Muri manyi. Muda utaurei. Muda utaurei. Sai bag mudunira. Zosai bag renyu. Yeah. Chamuda utaurei wadari chi. Chamuda wasoro wasaro. Pamusoro wadari chi. Namira pamberi pedara mambo Mutasa. Namira pamberi pedara mambo Mutasa. Ndezve chokwadi. Zvese zvindoda kutaura ndezve chokwadi. Pachabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro wangu. Mwari wangu ari mubatsiro wangu. Aika mazwa zvaitaura mikwe. Ati taura chi? Chokwadi. Mukanyepa muchaita sei? Ndosungwa. Munozi mai anini? Inini ndonzi mai Dangare ndiri mukunda Chishawa. Mai Dangare mukunda Chishawa. Okay. Ndinonzi Junior. All right. Junior munogara mubhuku rani? Inini ndogara mubhuku radanhama. Radanhama? Okay. Makakurira mubhuku ripi? Ndakakurira mubhuku raMukoi. RaMukoi? All right. Saka chamunoziya pabhuku raNyatsanza pamusina kukurira pamusina kuzvarirwa chii? Ndine zvandakaudzwa na. Makazvarirwa kwadanhama mukakurira kwaMukoi. Hamuna kumbogara kwaNyatsanza. Asi muda kuya pamberi avo muchiita witness yekwaMunyatsanza. Kwamusina kukurira, kwamusina kuzvarirwa, kwamusina kugara. Saka kwazvamakazwa makazwei? Inini ndoda kutaura chokwadi sekupika mati zvandakazwa. Taurai zvamakazwa. Izvo ndakazwa. Ndakanzi natete wangu. Mai Mukome, mai Rizi, mukunda Nyagura. Nditete wangu. Ndakaenda Bhuruwayo kune mainini wangu. Mukadzi wehanzvadzi yamai Rizi. Ndanga ndichirwara ndirwadziwa nezisi. Aiwa, taura nyaya wakazii. Ndakandanzi inini namai Rizi ndiri kuBhuruwayo. Mainini muruti makugara pamaMeri. Sekuti murume wangu akafirwa nemukadzi abva azondiroora inini. Saka ndiri ipapo ndiri Bhuruwayo, Marizi wakanditi, mainini zvoma Sadangara ine vana vakawanda. Ndine munda uri padhuze nemi Mugano naSadangara. Endai munorima mainini apo munodira. Zvomuruti wana uri kuvhiringai futi. Ndikataura newapwere muchanogara ipi pamagurosa apo panoumba dziruzi ndakatenga ndimaizarimba. Saka handina kupokana nazvo, ndakadzoka kubva Bhuruwayo. Ndobva ndataurira murume wangu. Murume wangu akati hapadi kundotasvukiraba, enda kuna Sabhuku. Ndobva ndaenda kuna Sabhuku Togo achiri mupenyu. Sabhuku Togo ndobva ndamupira nyaya kuti ndazindirime apa. Akanditi kana uruda upenyu uno rima, kana uruda upenyu hwako regera kurima. Ndomusikana uruti ngepangu achirewa uyu. Inini ndaka meaning yacho yanga iri kutaura kuti kudii? Meaning yekuti ndisarime. Zvamataura kuti kana uruda kurima hauchadi upenyu, usakarima une upenyu hwako. Muri kuti hanzi pari kutaudza. Saka kana pari kutaudza ndo panoti here kana usikuda upenyu hwako. Aiwa ini mati kana usikuda upenyu hwako enda worime. Manga muri kuti ndiSabhuku anga achindidaro. Achiti zvazviri kurewei? Anga achiziva history yemo. Ndati anga achirewei? Anga achireva kuti
usabateba siya zvakadaro waridzi wacho wariko. Kana uri kuda upenyu hwako usarime. Muruzwa? Kana uri kuda upenyu hwani hwako usadini zvinorewei izvozvo? Ipapa handina kubvunza sabhuku kuti zvinorewei sekuti alright makazorima here kana kuti hamuna? Handinamborima. Saka mamuda upenyu hwenyuka? Handinamborima. Manga muda upenyu hwenyuka? Manga muda upenyu hwenyuka? Vamasiya korima? Vamachidini manje? Kwakubva tandogara ndindoonawo zviri kuitika. Saka izvozvi zviumbowo hwamasumukira hwamawinga hwamakwidzirwa motikari ngekuti mutauri kuti kudii? Inini icho ndiri kuziva sekuti nditete wangu kamairizi. Dzikamisai hana mbuya, dzikamisai hana. Ndati chamawinga imimi kowitnesa, mawinga kowitnesa chii? Kuti ndingondoziva kuti munda ngewe paMukome. Izwa mbuya. Imimi hamuzivi makataurirwa ndimbuya Marizi. Imimi hamuzivi. Nekuona. Ndati imimi hamuzivi. Makataurirwa. Nditete. Meaning kuti hamudini? Meaning kuti hamudini? Handizivi. Garai pasi. Makarorwa padangare gore ripi? Inini ndakatanga kugara padangare 1994. Wanowane nyaya dzekuma-80. Wabva 1978. 1990. Munhu wauya muarea 1994 uda kuitesa nyaya 1978. Kuvhura kuwestern space mumoti kuwestern space mumotikari wachisiya vanhu vari relevant to this case nekutakura imu. Endai mogare pasi, garai pasi. Imi mbuya munenge kuchechi imi uya sungai. Imi masumuka muri 7 ndikuda imi masumuka muri 7 mati mawitness sumuka imi uya. We taure zvamunoziva. Akamauya kuita mawitness. Ndiwo witness ko. Taurai zvamunoziva. Inini pamusoro idare. Inini ndozi Dhokasi ndarasika. Inini musha waKwaMukome. Ndinoziva mbuya Mukome wakabara murume uyu na Abhisha. Anga ari mukoma wangu. Inini ndakagara pamba pedu 1970 ndisati ndaenda grade 1 ndaisara nemhuri yeKwaMukome uyo musikana uyo na Veronica na Christine hapo ba ndaiswera nawe inini nambuya Mukome mbuya Veronica tikagara tese kusvika ndipedze primary tichigara nawo kusvikira pakaita hondo mati dzokerai kubva 1970 ndisati ndaenda grade 1 ndakaenda grade 1 1971 vamagara nawo which means makazopedza grade 1 primary education makazopedza 79 izvo here ndakapedza primary education ndakapedza 78 asi ndakadisturbwa aiwa I'm not worried about that. I'm just worried about the dates. Alright. Makapedza makatanga grade 1 1971 newasikana apo aiwa zvandista I'm not worried. Aiwa ndikutaura imi muri 71 72 73 74 75 76 77 78 right ndipo makapedza ndakapedza grade 7 wana tete wakazoenda kuburwa tete mailisi wakabva 78 iyoyo. Okay, saka makangoti imi muchitora mabhegi yenyu muchienda mumba kwenyu? Aiwa, ina anotora mabhegi. Wachisimuka wachienda Burwai. Pamusoro ina anotora mabhegi angu ndichenda ba. Titori pa next door. Aiwa, kuenda kana mabva pama muri kuenda. Mati? Andimaigara nawo. Akamaigara na tetere. Ndaienda ndichisiwa pamba pawe inini na mangu. Aiwa, imi next door. Izwai mai. Aiwa, ipapo ndikamsai hana. Ndikamsai hana. Mati mimi makatanga kugara na tete 1970 mukaita primary education ese muchigara na tete. Not na tete ndatina muna sisi wangu inini ndaisiwa mangu anga sikagari pamba nekurwara. Saka nguwa yangu zhinji yanga ire kusara nani na sisi wangu iwawo. Waisara nani? Na sisi wangu iwawo. Sisi wangu ari papi? Taigara zvakaita toti zvakaita pamba ire apo. Inini ndichigara zvakaita pamba iyo. Alright. Ndosaka nduti imi maisiwa kumba kwa tete kwa Mukome. Maisiwa nani ko? Ndaisiwa na mbuya Mukome wakabereka varume wao. Ndo waikuchengetai? Ndio ndaisara nawo mangu abuda.
because waigara chingoita maone ndofu ekurwara kusvikira mapedza primary yangu ndichibva ndapedza vandachiende aiwa ndizo aiwa svikira ndapedza primary yangu muchingopfetwa everyday muchingopfetwa apo grade 1 to 7 muchinotsvetwa uya Mukome achitochengeta ndaichengetwa nawo wasikana and ndaitogara naiyeyu ndaigara naye it's okay handisi kuzviramba then 78 ndakabva naenda kusekondary handisi kuzviramba ba maenda kusekondary asi Abisha atakabva rini pamusha wakabva 78 Abisha 78 or David wakanga atotanga kutosumuka kubvapo mbuya sisi wangu asara wega nemuzukuru uyu all right which means kuti mimi makanga muri a minor manga muri a minor mamuri kamwana kadoko pakaitika kubva kuvanhu kwese kune zvakaitika iwe a minor mamuri kamwana kadoko asingazivi chiro aiwa kusvika grade 7 izwai mai Dati, you were a minor. A person who cannot decide, but needs someone to decide for you. You need someone to decide for you and think for you. Mamuni mwana mdiki. Andizo. Saka mumba matondera zvino zve grade 2. Kusvika grade 7. Kusvika pekuti nambuya Mukome maitosara nambuya Mukome mobva mataura nenyaya yeownership yeminda grade 3 nambuya uya nyaya yatiri kutaura panapa is very sensitive munonzwa haidi vanhu vanoita zvekunyepa-nyepa bainotaura chokwadi chandinoziva ida munhu anotaura chokwadi inini I was not expecting mune makore mangani inini ndane 61 years mani 61 makazvarwa rini 1964 64 ndane 61 years 36 ndausenzera chi 61 because ndakabawa January kutanga kwake ndizvo but our issue manje is not about your age noti ndinoziva zvese zvaitika hamuziva tikutaura kuti nguva yakaitika zvinhu izvi mwana tiri kuti nguva yakaitika zvinhu izvi mamuri kamwana kadoko kaitosiyiwa kana mai uri urwara kaisiyirwa kune munhu mutano mbuya Mukome kuti atoswerawo nako mai wozokatora manheru ndizvo tiri kutaura saka inguva iyoyo yanga iri nguva yehondo futi ende chamuri kuziva hapadini hapana so kuti munyatsa kumira padare rino erika muchiti ndiri a witness to this you cannot because you are a minor. Yes, supporter. Mauya not as a witness but as a supporter. Mauya ku ground kuombera maoko asi chekutaura chaicho chekuti chinotibatsira panyaya iyi hamuna. Tiri kuda vanhu vakuru vanoziva zvavari kutaura because inini my issue yeownership ndaramba ndiri kutaura saka what I'm trying to prove chete I'm trying to prove kuti uyu makiyi anawo anodeserve here kunge ine makizi iwawo kana anodeserve kunge asina makizi kana waya iripo inodeserve here kuti inge iripo without the consent of the family kana kuti inofanira kunge isipo. I'm trying to prove something chandiri kuda kutsvaga kuti ndione it's not about being supported nevanhu 100 aiwa or being kuti nekuti ndandiripo nguva yakati akazodai chiri important I want to prove the point yekuti pamba apa ndepani and because as long as pasina evidence yekutaura kuti vanhu vari pamusha vakasiya musha then ownership doesn't change. Saka I want to prove ndoda kuprova kuti ndione kuti chakamboitika apa kuti musha uyu usvike all this time for 61 years pasina aripo chii chakamboitika murikuona but ndosandataura kuti 61 years is possible kana 100 years kuti pagare pakadaro as long as pasina upiwa munhu because one day pana chauya chiti handadzoka is very important and saka toti tione isusu kuona kuti chakamboitika apa chii andizvo but inini wandingi chandoziya nguva yehondoka kwakaitika zvakawanda a lot of things happened nguva yehondo vamwe vanhu vakatiza misha vamwe vakapisirwa misha unonzwa vamwe vakaurayiwa
wamwe akatozwa kuti chamwa nhasi manheru chiri kwako akatiza akasiya musha. Asi vanhu vese ivovo vakazodzoka after independence kumusha kwasafe. Saka chiri important ndechekuti kutaura chokwadi kwakadii kwakanaka kuti zvoitwa isusu vakomana patakaenda 19 vaya takatiza chakati pane zvazvaitika zvakati asi tadzoka. Kana kuti pane chakuti netsa chiroda kuti chokwadi chatodini chabuda nyaya yatodii takambobva pamusha tatiza chakati asi tadini because handimi megamba makapinda nguva yahodo kana kuri kutengesa kana vanaona baba wenyu vakatengesa handimi makatengesa asi at the end of the day chinhu ndechani chokwadi ndo chinotuite chi chinokuseta free not vanhu bahwe ma5 years akutotaura nyaya hisi 5 years no the truth will set you free and pane zvakaitika wana shumba oye pane zvakaitika zvakaitika ndeizvo zveshwa and kana zvaitika izvozvo zvaitika zvakadini nguva yacho asi tadii ndozviri important topera nyaya yatopera not zvokuswera muda kuti if you create situations chinozokukwadza manje ichi mafacts kana usina mafacts ekudefenda chi your position it becomes very difficult. Akamwaruta munopama mangwana mauti mambo Mutasa wakadini akashata une favor kana une chi andizvo but handina favor bai indotaisa nyaya asi kana nyaya iri kuitwa inoda chi chokwadi kuti ifambe zvakadii zvakanaka because chamusikazivi ndechekuti history yechi yeMutasa yese ino tinoiziva what happened during the war zvimwe zvacho zvita sei futi toziziva munoziva tozvidii imi muri kubhuruwayo isu tatiri kuno don't forget that kuti imi muri kubhuruwayo isu hatina kwatakamboenda tatiri chii pamba penyu ipapo ndopataipfuura napo takatakura chingwa ipapo tichinopa makomrades. Saka musakangani kuti musipo isu taidi taiwepo. Akamona nyaya chibairi. Saka ndosana kuti chokwadi ndo zvinoita sei. Because inyaya ndo isi yangu. Kwangu dangu kunesa yangu anandi. Nekuda kuzwa kuti mutora chokwadi ira. Sindaona munonyepa. As time yemakabva imimi is the same time yakabva nanyama feni. And for the same reason. So I know this case. Ndo izi. Zokuya nema witness ekunyepa. I know this case. It was not only one family in yakabva Mukome. Kwakabva nyama Mukome, kwakabva nyama feni, kwakabva who is this other one? Ndia anzani? Nyakudari anika mukona. Chokwadi munacho munochiziva. But mamuda unyepo ngamakangwara. Munonyepa chokwadi muchidi. Chokwadi chiripo ndechekuti pane zvakaitika nguva yehondo. Zvakaitika nguva yehondo zvakaitika zvakadii zvakapfuura handizvo nyaya yapo yakuti zarimba zvakaitika panguva yehondo zvakadii zvakaitika handizvo. Saka chiripo ndechekuti awana Mukome wangu ngatigarisane zvakadii zvakanaka nechi nawo go back and sit down pasi moti kana uinewo uri quite sure kuti pane zvandakaita nababa wavo tikawirirana handizvo. How do you reverse that? How do you go around it? Kuti vanhu vatange kuwaka musha yavo vachigara pamusha wani. Wow. Dite asati mamusatange maombera. Chamuri kuombera hapana. Because nyaya ndikutaura ndiyo handitika. Because ini nekuziva kwandoita. Nyaya yamataura iwe zvese I know, zvese zveUNC I know, zvese I know. Even nyamukwedu kwaMutasa wangu warikowo futi vanhu veUNC. They were there, we know them. Munyaka dzapa mesa kuti we know, toziva. Asi pawakaenda, chandikutaura chete kuti pawakaenda, papasina mukana bawo kuti uzotaura kuti ndakuenda, ndakuda kutengesera shangwa ndakuchise iwo watenga. Kwakusina nguva iyoyo. Kwakungozi out. Pangwa zvangwa sikatotaura ibo uchienda. Asi waingozwa nemakuhwa kuti shangwa ari manheru chiri kwako. Munhu wotokutakura mabhegi wegawo netsoka kwaunokwirira nini chamero ndekupi wobva waendeko.
Akamugona. Saka tuti izvo zvakadii? Zvakaitika. Zvakapera. It's time to go back to square one. Handizvo. Ngatigare pasi. Tigarisane zvakadii? Zvakanaka. Urunzwa hanzani. Maizari. Endai nena Mukome. Handizvo. Masukana na Mukome handiti. Munogara pasi. Mowirirana nani? Nana Mukome. Kana paino a part yaunofana kuplaya kwauri for what you did during their absence, then they do that. Pamusoro Changamire. Yes. Ndazvizwa izvo mataura. Chandakapokana nevanhu vekwaMukome. Handina kuona vana vaBhishop. Wari mubhuku Manyatsanza. Munhu uri kuuya ngeuyu vanonzi David anobva kubhuku kwake kwadanhama. Ndo pane mhokano yangu. Mandizwa baba. Ndiyo nhamo yangu ile kuti munhu wadanhama hagoni kuuya kwaNyatsanza. Is why all right. Mbuya. Anzani. Mbuya Mukome. Imini. Kana taita tuti tapedza. Musatanga kuti dzosa futi kusquare one. Takutaura kudhara uyu ataura the concern haana dambudziko newana David, haana dambudziko newana wani. Une concern nemunhu wakadanhama. Ane dambudziko nemunhu wakadanhama uyu ari kuuya wakadanhama anosikara musha kwake. Ndiripo ndekuti wane zvakandiitirawo. Ani? Wanani? Mirai. Mbuya. Mati makaitirwa nani? Wakachaira mwana wangu foni. Zwana ukazi ndinokugura musoro. Sei uri kuramba uri. Izwai mbuya. Nyaya iyi itaita sei? Auye kumusha kubhuku kwaNyatsanza. Hapana wakaramba munhu waAbhisha. Abhisha wakapinda mubhuku maNyatsanza. Haasi kupinda kwadanhama. Abhisha ngaauye kuti ndauya. Ngauye kuti ndauya. Abhisha ngauye kwaNyatsanza kuti ndauya. Izwai bamo. Gara pasi. Iyi nyaya yatoita sei? Nyaya yatopera. Mirai. Kuchanyangadza zvinhu. Wana waAbhisha. Munonzwa here? Ndiani wana waBhishop newa David ndo sumukai ito. Right. Andika ndimi wana wani? waBhishop newani? Na David. Anditi. Imi makadai kana paina wamwe wasipo. Anditi. Chiendai makadai. Anditi. Mova vanogara pasi nani? Nazarimba. Mova maita handover take over. Yezvino zviri pamba. Then mova maita sei? Kana tisikadi kuapa ndo pawachaona manje kuti. Hey. Gara pasi. Right, taure mati Mbuya muda kutaura chi? Hatisi kuramba bakuti tinokwanisa kuzviita asi pamatikadza kutaudzana tichiwirira. Aiwa, musaise mberi nyaya yekuti murutadza kutaudzana. Handi mukatadza unga mukatanga kuti muratidzwa kuti imi ndimi muri very negative. It's wrong. Muda kuti Mauta ngoita negative. Isisi kutaura wakaenda na mai waona baba. No, izwai. Zvamunoita tapedza kutaura. Tiri kudawo munhu anoita moderator. Andika. Kuna sabhuku. Anzani? Ndiye sabhuka ndiye Maxwell kai. Right. Maxwell anoenda woita go between chi. Imimi motaurirana, motopedzerana zvinhu zvamunoita sei? Zvamunotaura. Uyu anotipa feedback yekuti kwataita dare redu ya tawirirana zvakati. Then isusu kana paine pamwe patikuona pari kunetsa, isusu ndo patozopinda. Tochinoitawo zvatoita isusu at our level. Asiti kuti level ino ndekuti haichatasvika pa level yekuita sei yekukana. Go back wana waBhishop newani? Newa David. Anditi Nazarimba naSabhuku. Go back mopana date, sit down. Mataurana zvamunodi. Mataurana. Then motipa chi. You give us a report. Wane nzvimbo yawo yana mai wawo ndipo ndinowapangidza. Unoenda. It's okay. Endai. Handidi kuti Changamire. Izwa. Dzimweni dzenguva.
endai paground, atienda paground unowarakidze kana nezvimwe zvawasingadi, show them, handiti, so that they appreciate kuti pute nezvimwe zvinhu zvawasingadi, show them, wazive kuti vane zvinhu zvani zvavo, moita zvamuda kuita muchiwirirana, zvatodi zvatopera. Pamusiri kuwirirana, come back here tibatsirane togadzisa nyaya yopera, zvatopera izvi. Hatina chimwe chatikuda kuti ndichati muramba mune dzimwe nyaya here dziri kuseri. Mira mautanga uda kutaura chifuti, mautanga kutaura chifuti. Hatina dzimwe nyaya, tinoda kutotenda nekungoti muzive kuti isusu tese tinogara kure, saka devhu uyu ndisi taitomutuma. Saka but chizivai imimi chandaa kuti muchizive, chizivai kuti nhume yenyu yamaituma musazoitume zveba, because haitumiki, because of maybe attitude, maybe personal differences dzamamusikaitise imimi zvamusikazivi, handiti. Saka munokwanisa kuposhekwa imimi just because vanogara musemuchi vanozivana, musipo imimi all this time wanga vari wese vanozivana. Saka mune zvimwe zvinoitika muarea zvamusikadii. Wakati Nyatsanza hasi sabhuku ndida nhama. Mirai kani iwe uyu Nyatsanza sabhuku uripo uyu. Sabhuku Nyatsanza uyu rapa uyu. Iwe sabhuku. Enda uite zvandati uite. Anenge aramba izvozvo, come back and tell me. Simple.